Waliteni ati iye musachive mari dzake nemota dzake, ati iye usiku haasi kurara. Ataura zvakare akati Collins naShoni, wai muchindipa zvinhu, the next thing monditorera. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvakare kune vanofarira manovels, manyaya kuzimushona novels ndo kwatiri kuswera mazuva ano isu takazvitandarira ikoko. Kune vai vasati vatora cash funeral policy yedu yediaspora. Aiwa guys, link ririmo mucomment section umo. Teverai mundoona zvakatinakira. So Waliteni wanyora iye ndokuti, I see a lot of kids admiring me, wishing they could be the one with the cash, Range Rovers, etc. I just be there like, wangu, you don't know what happens at night. If I could have your stable mental health, I would trade all this money for it. So arikuti iye zvino hazvina kumira zvakanaka, mukomana haasi kurara zvakanaka. Mari idzi ndedzipiko? Hadziziridzo here mota nemari dzaakapiwa kumusangano? Ari kuda kutaura zvipiko mukomana? Vamwewo vakati isusu mukomana ka isu hatisi kutomborega kuchiva izvozvo. Would rather be crying by Bentley, sipping a Hennessy, drying my tears with some $1,000. $1 bills chaiwo, maranzi mashoma. Collins naShoni, you should never have given me your gifts if you knew you could take them back. So arikuti aiwa munongondipa zvinhu, next thing monditorera. Tatati zvimwe ndimi ka leader of youth ka speaker of truth ka makadla ka zvino zvadini chamakadya chiya chamuka. Indakazvitaura kuti hakuna drug rakadai, but mukomana haana zera futi nechikwambo, masikati uri mambo asi usiku haurare. Aiwa, it's painful. Mari hatina yedu yaanayo, but titori bo zvekutodaro. Saka pachikuru uri kuzama kuti chii, uri kuti une chirwere chepfungwa here? Mari yacho ine basa rei? Kana yakukutadzisa kurara, ine basa rei mari isina pisi? Mari inouya izi masikati uri mambo. Aiwa, ngatiregei kudaro. Mental health haitombodzoki kana uchitsomwa. You brother, we love you and understand what you're going through. Zvelevu rekushanda hake haana chaakaita, ngatitaurirai nechokwadi. If all the talent in Zimbabwe could get studio time, walitomukangano isu in a blink of an eye. But mikana ndo inosiyana. Aya mashoko emanetizens guys. Waliteni audza mudzimai wake akati iye pack all our things, we are giving them back their house. Mukomana zvakare musakangamwe akambotaura akati Shoni Mnangagwa atumira vanhu kumba kuzotitretera, but akazotaura akati beduweka, sorry zvenyu ndandichizvitambira. Saka hamene kuti mukomana ari kuona zvinhu here kana kuti chichiri kuitika, ane depression, ane anxiety kana kuti ane chimwe chinhu chiri kuitika. So ari kuti iye haachada kugara mumba iyi yaakapiwa nevakomana vekwaMnangagwa. Beduweka, ZANU-PF kana iriyo yakakudza mai nana baba vakatibereka kubva muujaya neumhandara kuipandukira kutsvaga kupandukirwawo nemadzitateguru akaenda kare. Unotanda botso muningi nadzikama, baba ndibaba chero vakaita mbavha, mai ndimai chero vakaita zvavanoita. Zvenyu zvekudongorera mai vatadza kugara kana baba washanikira nhumbi, munotanda botso. So ndo vamwe vanotevera musangano vari kuti isusu hatidi kutanda botso nekunetsana nevanhu vepamusoro ava, asi isusu tangoti ka dzemudanga dzinonetsa hadzipindirwi. Mamwe manetizens ari kuti takazvitaura wani kuti zvichangoteerwa. Izvi zvimota zvirongopiwa vanhu izvi, ukangoita sewajamba gomba ravo zvongotorwa pachena pachena. Bedwe Royal Mint adaniwa akanzi chimboita basa, mukamurega mukomana anogona kungoswera aenda kungoma huru kana kubhuruwayo achiti ari kunopefoma akafira kumachira, kunonzi kungucheni uko. Someone needs to do something kubatsira muchinda uyu. At some point vanhu vachafinika naye and it won't end well. Pamwe munhu ari kutotaura kuti wedwe ndakaremerwa, asi vanhu vanoti aiwa hole anoda attention vobva vada kumuignore. Guys ka pakaipa. So Matrix yati iyo vari willing kuti vamubate Waliteni vabatsirane naye ambonosenga nyika yese kuno kwavo kwavanoshanda uko. Imi zvakaoma. Humwe uranda hunouya nekuda kugamuchira semashoko aWinky. Iye Winky waasingadi kunongonzi zvisina dikita rangu maoko angu siya.